kana une data obviously utoziva zvakaitika panyaya yeshugeta nacoffee olomide. So coffee olomide aiperforma ari kukadoma and mabvisiro aakaita shugeta pastage vanhu havana kufara nawo, vaishedzera kuti kana uchibvisawo munhu pastage unomubvisa zvakanaka. Kana usingazivi zvakaitika, this is what happened. Yes, so I think mangoona mabvisiro akaitwa mukomana, but mukomana apasa statement achidzira kuti aiwa isitaizivana nemukomana. Ndangoti coffee olomide kana ukaona vanhu vanyatsodziya mbiri vahaipa mbichana, odi iwo yaundoudza kuti aiwa chibva mukomana ndodei ndopindira. But handifungi kuti aya ndomabvisiro waaifanira kuitwa zvavo, chero mamataurirana sezvaari kutaura ndakamuudza kuti unoya undibvisa. So seumamutukudzi abva ataura kuti hautandi munhu senhunzi uchidaro, munoudza munhu zvakanaka kuti aiwa zvishuwa ndasvika manje chidi chisudurukawo mukomana zvokuti vanhu vanoonawo chiremerera. I don't know, tell me what you think in this in the comment section about this issue. Do you think this was a proper approach or mukomana awa zvakaa kunyepa akabviswa asingatarisiri? Oh, ameno. Don't forget to like, don't forget to subscribe. See you on the next video, guys. Ciao.